ndakubuda nefoni yangu iyeyo watanga kutukana duze au kumamisa vachitukana apo vhireji rese akadii vaitukana inini sabona akereza vachada mukadzi tauraikizwe baba zandamutaura zachada mukadzi tauraikizwe ndakapiwa kuota ndichokutanga ini ndakapiwa kuota ndomudzimai wangu kozoti chakaitika kuti patwa netime ndadaro ini ndakaenda kuna kanzera akaitonga ndikaenda kuna amwanga wakaitonga wakaitadzirira saka izvozvo ndozvikuita kuti vanhu tigare tichingonetsana manyaka kozoita makazobvirira nyaya kuti tizonetsana baba vazouya inini ndakabomba mombe dzangu chidainonotema korangu kuisa chilaiti changu kubva ndabuda nemwana tichiti tiende kunotakura chilaiti saka ndakuti ndibude ava ndokavakati inini ndikutoenda kushamba ivo vanga vari samuel souko inini ndikuenda kushamba ikata koinini muri kuti muri kuenda kushamba inini ndatora 2 hours kuseni kwese ndakagara nevana apa hamuna kana kubvira makaita se mauya kutauro neni kuti chamuri kuendera kana kukumbirawo kuti adini kuendera zvakati kushamba ndizvowo here basa newe hauna basa newe saka mukutaurirana kwataita ikoko ndopakaringa foni ndanda nenguva tichinetsana yakaisiwa pini madzimai ukumbirawo mubvise pini dzenyu madzimai vairara ina ndibvise pini dzavo madzimai ukumbirawo mubvise pini vairara saka zvadaro indovanikatayo foni yangu ndadii ndatora foni iyeyo pandakatora foni inini ndichiti ndibude ndipakatanga ava vakabvauya vachimhanya vachida kuita sei vachida kurova inini apa ndandagadzika demo rangu riye randaidaenda kunotemesa chipoo changu chelight vakamhanya nefoni ukademurere inini risati rasunga demurere ndobva ndakasika kudii kuchimbidzira demurere ndobva ndarapaa takakikiritsana shuwa takabata demurere kusvika ndako chibhagere vandachimutengera yapera ndopaka chimhanya achitora chidemo akatora demo ndobva ragadzikwa ndati ko mukundiroverei ndakabatwa so hembe yakabvaruka hembe yese kusvika yabvaruka hembe pako pese apo pakadambuka hembe iyoyo ndobva ndazodii nyapere anga ari pakati pedapa inini ndikabata ivo vakabata tikupushana right kusvika vachisvipira nyapera kupinda pakati avabata ndobva ndabuda ndakubuda ndichifamba ndopakamhanya konga kampini vaona kampini kaikai vasumudza kampini apo vanhu vese vamiri vasumudza kampini kavanotorowa inini nyapera vasiye vapedzese hati vauya kundirova siya vapedzese nokampini kacho nyapera topakabata yapere topakadii topakatora chii pakatora kampini kaikai indobva ndakubuda nefoni yangu iyeyo ndobva vatanga kutukana duze au kumamisa vachitukana apo vhireji rese akadii vaitukana inini au kumamisa kunonga udzoke apo vhireji rese ramira manje riri kudii riri kuni kati alright vakundimhanyisa tiri kutofamba hangu kuenda ukamusau kwadaenda nako ndipelaini nangu saka ndatayo foni ndandikupa
Badala ini no fundisa sindala tenga banga kuita poni yako mumu badala zulaji badala zulala ini badala uka da kuchota ode no bajidi ishita da zulala ida kan kubara nongwara ini ndio badala saka hiyo ya pele ndio badala na awa maji wasa mambana kizona ate zarawa ida si bawu wakawea ate ilini daga muda daenda kumumba ndatora mumbe zaza nongovulo ndatora mumbe zangu kuti ndaenda kunodzimisa mvura saka kuya kwavakaita iwo maweyama ngwana yacho vakaita zvokumhanya kupi vakaita zvokumhanya kwekueda akaenda kutembuisa mvura vakaita zvokumuchimbidzira taura kuti tisangana vadati ndikuita sei ndikuya kumba ndikakumhoresere kwaro ndikuya kupi ndikuya kumba ini ndibva ndaenda kunomwisa mombe ndaenda kumumwisa mombe ndobva ndati mukomana chitora mombe dzikuite sei uende nadzo kumafuta ini ndakuita sei ndakaenda kumatezvara vangu ndichingosvika pamba ndichingoti svikei pamba ndibva ndikawana atezvara vangu namai nandari vakagara vanoambedza mati makuna nobedza ndibva ndikawana atezvara vangu vakagara namai nandari vari kunyora ndangoona vachinyora so ndiri pare chii chiri kunyora cho kuti handakuzvii handakuzvitarisa pane nyaya ndobva ndakabuda ini ndakaenda kumashopu nechigumburu ndobva ndasvika kumashopu ndandatenga dhiringi rangu saka ndakasangana navapainona ndobva ndakasangana navo parodi vachinditi ndafonewa kupi ndikanga ndatoramba kudzoka kupi kudzoka kumba ndakaya ubanzi nyaya yeibati vakadzivisa nyaya kuzenda yokutema ndiye vasikukonde ndokuzwisisa sabona kanzishini ndichada mukadzi handidika saka inini musafachire mwoyo mashoko iwe zvaonyesa kuzvizo zvekati uri pane panobatsira saka wanyora une hati ina ndichada mukadzi kana vadakugadziriswa uyo akutaura handina mukadzi asi tokugadzira ndopane nyaya wazvibachamani izvi zvokazvita nehasha handidozvo vamusoro ina ndichada mukadzi ndinokondewa amai asi achakudai nemurume wenyu unotoa kudii pindo yevei azimuchaumtikuda vakazvita aiteverera vakazvita here hamuna kubata mbiri pane pari kubata baba inefoni weuri kurambira kuti inefoni sei nababa ini zvechivangakaisa ndichikonzero baba ava ndofunga ndine nyaya yakamudhurwa muno nemwana wangu akambitiswa kwazvakata mwana uyu iva vakakurisa muromo wekutiro kwazvakata chengerechi mwana wenyu mukwasha wangu ini ache zvake hana chaaiwani baba dai ndovanga vantu vasapozi kuchengeta chi mwana saka ava baba saka uri kuzviomo akatonge nyaya yechitendo indandikuri kuzvo amai andati akudai imimi wabvunzwa nokuti wabvira nyaya yese isapindi nokutaura kuti vanoda kushava handiti nokupa gota komana makaisirei pindirai mumo handikwanisa kuzonyere mwana wozi mwana haambomuchi nyaya maida kuvanze chii ina ndachandaida kuvanze ndaida kutaura ati kuti vamune shoko rinhu kuna nditi ndikugura nazvakati furuva vakatosvika shoko iri rababa rangu makaisirei pindi ini ndakazadzisa kana imi mamusingaurira zvakati vakasandidzisa pisi
ini ndakadzisira nechinangwa chekutorera muromo yakarangwa chokuisi ndakadadiri kusvika manichini bada uyezve vane vanhu vavo vavaita uya handi panyaya nyimba inogadzisa uye hachada kugadzisa kugadzisa makaisirei pini yozvafamba rizini yazvakata haisi nyaya ingaisirwe pini kana mumuini maiza kufamba zvakajeka maingosiyaka fonenya pini ndakadzisa handina kudzisa panguva iyo asi ndakatosvika pane nguva kuti mumwe chekutanga ndikadzisira vana vaitambisa foni ndivadadzirisira iye pamusoro nachokwadi ndichipa havana vasina mhosva kuya because vana vakangodzivisa zvavakadzita mufoni makanyarandikaisa ndikavanga ndichinanga kaita kuti vakati vakubata ndikavati chipfina pamusoro apiketi mukavukana ichaurisaiku ndaona amai vari kutenderera vakaisa pini pafoni vakaisa pini foni vane chinamba chavo umwe amai ndangandida kuti nditaure kuti avaya vakakotaura chokwadi chepachena kuti inini ndakaisira pini murume inini ndakaisira akabvundupirika ndiri kuvhara hure wavo wakuchataura wepini handimboisira akabvundupini pasina chimwe chinhu chandinenge ndinacho mufono kana ndakanzi ndiri hure kana ndakanzi munomakuhwa kana ndakanzi chini ndisina ndinorwadzwa nei ndinokovava ndizivhebhuruwa ndakagarira pini kuvanza urema mwanangu ndiri munhukadzi asi pini kuratidza kuti vane chinangwa vaya aikomera kupindura amai iye chaipedza kai akuraramba mupiwi nami murume akatobuda mbama vakatisa akuraramba kuchenenani vakaudzana kansera vanozvisa kansera ndikamuna sabudeni makavaudzaira chezvarodi kuti ndozvinoamba muno vakataura isuka tine vanhu vatinoshandisa atitome nyaya idzi kaidzi dzinongotibata nyangwe ikadzivhika badzinozomuswa mataurisisvika unogona kuya munhu ikoreva inongopisa kwaurisa sabo ndavana batarisa basi mandinaiso taura zvakakura inini handinei nezvemumba mavo asi kuizwa nogara yakangotaurika inotakanasa izvo zvandinei nazvo kuti unoona mwana munonzi ani kuno inini ndinonzi vashongedza apa robin kana kuti pabatanai pahastings mazingo kai mudziza munoziva musoro inini vanhu vanonetsa changamiro ndimi mugadzirisi kuumba musha nhau dzavo dzazoenda muma dzinoendawo ndinombonzwa dzeimba kuti vakapanana kachiwaidza dzisitsangu nyaya yakazoitika iyoyi
inini vakazoita ndisipo ndanga ndiri kuVTC vakune musangano workshop Forest Commission. Saka tiriko ndazodzoka zvichinzi ini madzoka vavadzimai vana venyakafunda ndakati chachifu zvichinzi ameno ndikati alright kuzvinhu zvakazoita sevazogadzirisa vazotakadutsira zvinozvataka ndikati vachaura mumwe ndakaona ndiri kwakumasefa vachinzi baba ndakandafa nomudzimai ndikati chii chaicho ugari hwenyuka hunondinetsa chaiko tonoita sei alright ndichaona kana muroora asvika toona kuti nyaya dzenyu dzingagadziriswe sei apa ndakandiereri kuti vakuda kuzotsanangura kuti chaitumira kuti kuna kansera kuyawo nokuti muzukuru wedu right ambuya havana kuuya toita sei ndichidaro ndakabva ndatumirwa mwana zvikachinzi atezvava vari kukudai amukurunga here ndobva ndaenda kuda kuchiwate zvibei amukurunga yona varipo varipo vakati ndauya inini kuuya kwandaita inhauyo vana yamugara chisevava vanogara chirovana ndikati shuwa zvichinzi inini nezvine zvirikuda damage yangu vanonga akamutora iri mhandara ndikuda damage yangu tora ndikuda baba ndikati wo hatina kutaura zvakawanda negupu kutape mwana uyu hamino kuti mapyangu zvamubata zvichinzi baba nemukono yakusai zvichinzi shuwa taenda kuya ndikuda kutovapa gupu ndakati no nyaya dzamuri kuita idzi dzokurambana hadzina kunaka akati nini ndoita sei ndagara inini ndichitambudzika ndakatadzoka paya ndikati zvikachinzi baba uyu apazvokurukadzi wakakuti handishada zvachinzi ngaape mukadzi wake unovapiwa right vapiwa kudaro handauda kutopedza nhau yakairipo imwe yacho ndeyekuti ndinoda damage ndikati inini mari damage ramukutaura kudare kwamambo hazvitendere sei ndadaro mwana unyapa kuburukuya mutemo unonga kuti mambo ndianofanira kuenda kupedza chii nyaya iyi tikangoiita chete panapa ininiwo futi ndine mhosva ava akati ndikuda gukuru rangu akati ndikuda chete chidamage rangu ndobva akanda kasanzukunokomana vachinzi iwewe unofanira kuziva zvaukuita iwewe ini mukomana vanobakaipa avaroora ndobva akurisa mumwe kuti pamusoro uyu akatora mombe yamudhibi chii chafuka akazotora mombe imwe yamudhibhisa dzimwe nyaya dzi dzakamboenda kupolisi zvakapera ndikati nemamwe inini makutitaurira nyaya yemombe dzapiwa nyaya yakapera kumapurisa sei hamusikuziva kuti zvamurikuita izvozvo nhasi makuchida kuisunungura kukuya apa pashure pokunge maita mhosva ai inini kana yakadaro nyaya iri pano mukomana hangu nokuti nyaya varamba pamusoro panofanira kupedzisa apanofanira kupedzisa apasaririra Sabo, naita basi. Amai babuida, asima mau kuchinja garega mukama amura. Kamwita namba mengi hizo baba. Itakubuza kuzungumzia ndio nikundu. Murumu achini. Magaisi Wagana musika chifano. Sisi magaisi. Ndio tutakazisira. Chei. Chani bali. Sio sio. Ai bana isi. Ai bana isi.
vanhu vake muvhireji Isha isokana kuzizvi. Vamwana vakona mesi. Vamwana vakonzizvi. Kana wato munhu anowirirwa neanopedzisa kuziva kuti mukadzi wakakura. Vanhu vanodore baba yokupisa. Baba yokupisa. Kunyebe. Rozo konzi iwe mombe dzako dzaenda na. Rozo unopisa wewe. Mombe dzako dzaenda autozona kumira jana. Mwezi ndo unopisa kuziva. Asi nje kwasoka aziro kumidze ifoni nokubatana. Echipiri. Ina zana boroni kana makanisa mukana naimba. Kufanele akazvaru ndimurimo aunisa nemukazweni ani mbunzo chete musingamboiti makambokura here pamamwe amuri achisumuka imozvigara unoelimineta kinyaya kana ndozitonga kaisi elimineta munhu wandaiwanda ndizozonai kuti uone kwatukwei batai Noda kubvunza maya. Ndikuda kuenda kushamba. Matorerwa foni. Sei makazoita pawa kuzoti muzvika pakugarisana. Makadii mungoenda zvenyu. Makasiya foni nababa. ndakamutiri ndivefoni achitobvara bani bati ifoni yangu ndinototashi foni yangu siya ndikati alright ndinotoda foni yangu endizokumbira yako chinikamuraina kumakandisiya foni Makasiya makati akufungira kuti kukura manje ndaswere naye. tatuamusira Azoone kuti hapana kuchiita ini. ipapo zvese izvozvo kumashure kundakatozviti aitouya kana pakati peusiku ndakarara kudaiso amapindura amapindura chiwoni zvaizwa iroro makandisiya foni makaenda zvenyu muona izvi zvinezvi zikaendera mushamba ukatoda kuona danowani inini ndakamutiri ndikaenda kundutati kana iwo uchiti ndini kwandikuye tevera Vachifi kushu. Makandisiya foni. atezva ndomukanyaya macho iwona dzimwe dzacho nemutitsikiswa unaita madhaka atobva kuti madhaka tirere nyaya imwana uyu mwana uya it was very simple kusiya foni woenda kodzoka kuwafona unomwana kana abatwa wotangira ipapo uteaiyedzana that's very simple nembuti matemo mune mangani matemo mune mangani matemo ine matatu mune matatu mukadzi unatorera demo nawakazotorerwa nenyaya yekuti mamuti tipe foni mufunge ndoda kuti mupindurewo ini ipapa kundopindura kuti anotenga atokanganisa kuti chatorera temina chachiziva abatikakabasa izvozvo saimba ida kuumbwa mwana wenyaroma Mubvunzo ndokuti imi mama imi makananisa mumwe nekona paakakupai laini sei makatora laini makavumasiya inzi enzeti yakairi yake makazomba akati foni ndeyangu makamupa pinkodi akati ndindakamutiri makamupa here pinkodi yefoni semsakuenda akaramba koma ani kumupa kutiwe kutiwe ipapo ii 1 2 3 4 5 mira ndikutaurire mamu kumashure kwese ukatiti tichinetsera nenyaya yehakiti yekuti akunikuraje aitotora foni achigara nayo achida ndichazvibada zvifiva zvemafoni dzimwe nguva ndakatorara kuma6 oko pamwe sacho atombomuka akatora maraini angu ari 2 bva atogara naye akati maraini endi kugara naye ndichashaseni ndichazvibada anogirabata ahana sazvakufanira koma anonokere kumazvamaita kudhaa nomubvunzo wangu ini ndakazomutindindika iwakuramba zviiurani wandibata ende uye zvakapurisa munomo wekuti iwewe mvura kwauri kuita munokudanana naye ndakauzwa nemukadzi womunin'ina wake apa nimati muda mukadza muda murumoni rumweni murumuda saka uchagarisana sei kuri mimi nemurume urikumuda imi muchiraramba mimi inini zvati hachandida inoenda handingasoita musumaridza ndangoshingirawo vana vangu kugarira makore mangani Ndine 59. 59 akabvunduka kuti achakudai munoenda ku Ndakutenda kakumusha nesisi. 59 mimi name kapo makura ke ngura mumenimo
Ndio zvakanda ndo kuti taura Ari mari mama. andidari muri mama ndo uchembere wono tobada chete mubhedhu akabvundu ndaida kutobvunza mwana wekufuna kure mandani chief manditangira Andakuramba. Unozo kubatsira kuti unoramba. Chingoti mwana ari mukadzi wangu. Ibonde. Baba vavo vane chibage chakawandisa. Leo unotibage nemunhu. Unorima ke. Unoramba kuzivawadira. Zvese zvozvo hazvinakana basa. Saka usambu unononofunga mamwe apostoli. Unogeza muchiri chivanhu. Unokuwa mushonga wokugeza pamunhu nyama. Chinovarira. Chii. Saka mambani vana kuti tiyanane panapa. Kama ndikumbira mwoyo wamwari kuti undizorekera kasi papanapa. Ndimambo wakumbira manje. Wava ndikuenda ndizoda tiaipa yaikwanise kuparadzwa. Ida kugadziriswa. Mushure mezvoni ndapedza nhau idzodzo yainga ichaunzi ndakakatiwa pauswa. Vana baba vakasimuka vachienda vakaenda ndasara inini nachezva naivadzimai vangu vanhu vakasara vachiitawa nyaya yegamendi ndobva ndaramba ndakagara inini achezvara vakasimuka kubva vatenderera kuvanhuka chipini ipini wandakadiho ndakajunga panapa Atezvarapi. Ndivashamari vakudzokora changamira Atezvarapi. Ndikubvunza kana vachityisa nokuona respectika muwanomedzane zvikuru zviviri nevapi zvinorwadza munhu anenge atiudzwa risiriso pamusoro pemagariro anei makaita saka uyo andaiti mwana wangu ameka sei anganzwa ini ndinogadzisa imba yenyu zvate zvazvinozviva kugodzera ndinogadzisa imba vanoda kupuwa kupurira vaonerei pamusoro inini panga ndichitaura bebe kuti ndakaona vachinyora pakanyorwa zvinhu zvangu zvopamba pangu zvese ndakasecha ndaitozviziva ndoka ndaitosecha mumabhuku evanhu karisi kacho kakanyorwa zvinhu zvacho zvese washamwari iko kwasata kuda kusvika isusu tadzokera chete pakumbirwa namambo kuti sezvo riri dare rako rokutanga tiri kukumbirawo kuti tinzwisisane kuti nhasi madzimai odzokera kumba onotangira kubvira padare rino richienda mberi kana zvaramba kuchinja unongodzoka ufuta unaiwo mari yochekwira kuti dareko unongoya kuti mapukushi zvezve pangava mabvondikumbira paya hapana chiri kuchinja kumba kuti aya unotuya mhuri iye mudare munhu pamusoro ndini ndakundikana nomutemo unodemo kana mupini unogara kuroa vakashamwari atezvana vako vakuoneswa kuti mwana wavo ari rhomu ndidani saka iwo dari dhora uchikukumbira nourombo avanga vasingaziva kana vaenda vachinyeperwa nomwana wavo nhasi mungu matongera ipanyaya yacho akomati mwana wari rhomu saka iwo dari dhora uchikumbira kuti nombodzokera neadzimai kuti murambane pari zvino taona kuti panenge pakatirete Mozisi iyo ndio chakushandiswa siku wa muramba nasi. Hiyo ya barura hiyo. Ndio chakudzwa kwa mama. Sasa ndo kukumbira kuti amugona kugadzisa naye. Nokuti paunopasana na nyaya dzemhuri. Panogovanwa midziyo yakashandwa. Panosafasitereke vana. Saka ndinoda kutaura kuti ndinobvunza vana vanosara runherezi. Kuti zvinombofamba sei. Hazvifanani. Vanouya amai vadiki hazvifanani. Ndosoka mumutaura ichi amai nini havasi amai vavo. Kasanga kakanzira kuti vatiri kuti ndaamai kuti zviita sei. Munoona amai? Pai, amabvura kuti mambo akumudzimba pasana nyaya dzinogadzirika. Naamai ambonogadzirika. Chirudzei. Kocho chakambofa kuti vaende amai avo. Amai, ambonogadzirika. Kumbirereke. Kana ndichida kuona kuti amai anogadzirika, ndauda kuti vakumbire vege. Vachaona zvinhu zvavakaita.
murume ndakaita zvakati zvakati kwauri zvakati zvakati ini ndafunga rege kutengesera kana ndinonaziva ndinounzwe ndodzandazvitaura ndiwakugara ndinofunga wokotorikowa omunedzidza mda kutanga mataura tauraiwa andipape mukana unane right kutaura taurai hungukunesana nini nababa tunesana mubanje nevana funga baba vanotozviziva nevana andakana kugara pamwechete vana vamunemume efunga ivo vatonetsokudzitora ava vachineva nam baba ndizo anokunesa ndiani sana nevana vari mukomana akaisambiranokaa savanonetsa ende anotodzinga vana vacho kutoti mwana angotadzikadikiri shiri langu imamai maona magarata aite mama magarata aite kana mukwana kwakakala especially watayo baba inokugaburira tinoita iswana wasanangurira zvakukuvalandira zvese sukira chamani unokuramba mukadzi wako ndokuitsanangurire zvese unokurambira mukadzi wako nokuti zvekupirita ndaakakaisa tokona kuzvigadzirisa zvatezvongataivatizvara kuita pasiri pavo tokona kuzvigadzirisa ndinoze saka isipera zvinhu zvese zvinogadzirika izvo zvisingagadzirike nezvipi ndozvandoti utaura nokuti unoramba chizipasa zvisingagadzirike zvacho zvokupodza mambo nevanhu ndoukama nezvipi zvisingagadzirike ndo zvomumba nokuti tane time ndozvatakushupana pane munhu ezvekudini tikangoshupana chete amai vanotobata chinokuvadza chikuti ukasa simba unotokuvara ati mukona maronda esati ndiwo maronda esati inzara yesu ndiyo maronda ese aya ndiwo saka varumeka tambotayaonai zviti mambo pandikuona nyaya yekuvakapa kuti nyaya inofana kunge itanga kugadzira nyaya yekuti takapa kuti vazoenda mumake make yenge inyanyika pamusoro ndikaona kuti ndini zvandinogarira mba munomuka hamuna nyaya regaitibude ndendangorora kuno vana ndobata bude ndo zvandikabudira oita babai vana vangu kune vana vasara ndinozwakuronga zvino muri kutenda kuti nyaya yasvika mamuri chifi sokutaura kwamuri kuita kuti zvikazenge zvadzoka uyu anonge ataurimuka kana tozowana mavambiro nokuti pari nhasi iye ni baba vacho chaicho handikwanisiri kuvachengeta vana zvaanoda kana kuti vadzimai yangu vachivabikira zvavangu unotigi hwahundi saka ndiri kukumbirai kana kuti iye mwana wangu chai ndiri kumukumbira inini kana muvhireji mangu vanoziva hatitendere kungoramba zvisina basa saka ndanzwisisa zvinotaura chii ndozvandikutokumbira mwana wangu kuti vanhu ava vakadzokerana mashoko yamataura yandibata kuti vana ivo vai vachazochengetwa nayo ivo nga vachigadzirisa unhu hwavo hwavari kuita kana uyu wazodzoka unhu ihwo ngaadzoke futi kwamunhu mwana wenyu mwana wangu chaivo udai basi ine mwana wenyu basi kuzodzoka mudare amaigara yako Abaya vanowateteka kajiwa mabatiro mashoka baba musamaenda murumondo mashoko akatonitaurira mashoko ekuti inini tugara tichitupa nevabereki vangu pamusaka pekuti iwo vaenda kufa kwenyu kana vanochengetwa nani
Này, amai à, kalau kita semua, ini nanti semua kita sih. Semua orang sih, orang itu sudah ada dulu. Nah, amai ada orang yang mau sudah ngomong sini. Banyak mau mau sudah ngomong. Banyak lagi sih, aku orang mau begitu. Now, apa doa apa lemu? Don't worry, but 60 riba. Baba doa kamu. Tapi itu ni kalau mana just business. Dulu orang ibu orang lain. Jangan jangan bukan orang orang semua. Abang punya gajian. Cuma lagi semasuk. Apa ini cuma orang ada di zakat berapa ini. Jadi ni malah mereka bukan saya ini. Saya tu mau payahkan. Sudah ini mana orang? Oleh tabah di laut pikiran, apa jalan usia mana wani? Ada saja yang itu. Uyu ya. Arapa. Ya, sekarang orang sudah ada usulan kita. Namun mana bisa sungsi. Uyu kimika makaita puti. Anatukia. Karena bisa sih. Sampai dari masih. Dan sekarang sudah di. Terus upaya ini. Anda bisa mengatakan ini. Tapi nama. Artinya apa bisa Bisa upaya. Mau jadi yang mau berbuat apa ni? Ini udah sampai sama. Mama udah wih. Nunggu tu aku orang dia. Kau ini tak dia Beliau orang sudah berkawan mengajar saya. Aku ini seorang dia ada usaha dia sempurna. Nah, cara ini mau boleh, ini mau boleh. Apa yang aku buat sekarang? Apa sih? Uma funcionários. Aí só isso. Quer ver? Agora que eu quero que nada, tá bem. Kapil apa kau? Agak nama gawe dengan apa? Aku dia orang cepat. Orang tanya sebagian, orang tanya sebagian yang apa?
chimunda yakachamuka masoro takamwirana semhunda chimumunda yamuka chibaba pane chandakatengesa kuzoita chandakasiya mumba makatengesa zvakapera makoyodai zviriko zvamutaka kutengesa nhasi unogara kuvana unogara nese mumoyo unokwanisa kushamisa kutengesere kugara nese ozona sabu hapana notuka mumwe iwe unobika wega auzwa iwe unobika wega hapana notuka mumwe hapana notaura nomwe zvokuda kuti pamagaba nemukauno ezvizvo ndimarambana mega kama vanodarika kuisira manzwa mushaya nazvo baba kazi kana arambwa anoenda kuita paakabva kunomba kwake chivadi icho chachirasika zvavashanda vezozvoda kureva chozozvitaura azvona kavana mama uita sei mama ndevabvunze zvavo pasinyaya yatopa kugara nai unzai mai vana veri mese muna 5 pavana 5 vanisikana ndani above 8 years mumwe achari 60 years vaisivana ezve pavana ivavo kutondinesa chekuti havasunda kuendesa vana avo kuchikoro inini ndiripo ndinoita kunokwanisa asi ivo pachezvavo pakabayava mwana akaitaumira komfodasike second term kungonetsana kwakaita nemwana yakabva trainformese zvindaita sei ndatora mwana ana kunyora upeisa wechipiri isusu muno iwe kaisera kuita tomubata muno muzviri vese chikora hakuna mwana kwabusha anoita doko hakuna mwana zimbomira hakuna mwana kwamutumba anoita doko hakuna mwana kwanyemaropa anoita doko hakuna mwana kwamadziva anoita doko kana akaoma musoro ngaaende kuchikoro avhurike vazive kunyora zvimwe zvese zvizvamwari saka iwo kana kwamutorera raiti yake iraiti raiti yekuti wakufona baba zvinomuzvetongori hani mwari here haukuitire nhasi unozofunda mudarika kwasamoni mukurisa akasevha nyaya iyi yedhisema unopa mukana wokusevha samoni nekuti sei mwana angasingaende kuchikoro iwe unozopinda kuna mama mwana wangu inini haasikuda kuchikoro ndowangu vatoni vaviri mumwe wacho akanyora amai samoni amai avaka inoadastereki pane nyaya ndakudzoneenda asamu kwakura mutsaka kasi kwandiri inini yakandikoshera ndikuonoti ndaipamusikuiziya asi maitaura zuvaraiwa kutora nyaya ndatoda ndosika munhu aito uyu mwana aita sei haiti kasi ndimaitaura kwandiri nebasa ndakutanga kuishanda maizvo yavataura baba vangotaura vakati vana vandozochese aiyo enzombe autire asi aitire anyway ipesamona imunyaya ndeyavaituve vari kufura makombaarwadziva zinoona makombaandidiyona vandingatende kumba inini vana ndevangu makuwa samanozokupindura kasi ndinofambisi murwai ndinosunga mukadzi nemurume